Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi? Ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu. I don't know kuti nyaya yangu iyi ndingaifambisawo sei, because recently ndakafind out kuti my best friend and munhu wekuti mudzimai wangu anotowirirana nemukadzi webest friend yangu uyu. Saka what I found out on his phone ndezvekuti shamwari yangu uyu ainge achidanana naamai vemudzimai wangu. Saka ambuya vangu ava ndivo vagere nevana vedu kumusha. Here and there we used to send her money so that she can come over here kuno kuSouth Africa kwatiri, vobva vambogara nesu sometimes for 2 months, dzimwe nguva vaikwanisa kutogara for 3 months vozodzokera zvavo kumusha. Apa tinenge tichitira kuti kana vari kuno tinotenga magroceries nezvimwe zvinhu zvavanenge vachirequesta kuti vanoda kuzonoshandisa kumusha, but we did not know kuti all this time vainge vachidanana neshamwari yangu uyu, even though we never suspected that these two people might be involved in a relationship, but the signs were clearly there. Ndisu chete tainge tisingangodi kuvhura maziso edu kuti tinge tichinyatsokuongorora. Shamwari yangu uyu aiti kana ambuya vangu ava kana vari kuno kuSouth Africa vagere nesu, regularly he would come over at our place. Dzimwe nguva even if atori paoff taitomusiya agere mumba achiona mashows ake paNetflix kana kungotevedzera bhora zviya zvenonstop, but yet munhu atori nemhuri yake. Ndipo pari kundibata mukomanashi, because mudzimai wangu nemudzimai wake vanhu vanotowirirana zvisingaite zvekuti if my wife is going to find out, kunyange mukadzi uyu kana akazofind out kuti murume wake is in a relationship naamai vebest friend yake, zvinhu zvacho zvichazofamba sei? Apa tiri vanhu vekuti we have entered into so many business ventures kuno kuSouth Africa zvekare nekuZimbabwe. Tanga tinewo zvimwe zvimarooms zvatanga tichivakisa together thinking kuti tinokwanisa kuzoita a lodge, and also panzvimbo yacho yatiri kuvakira tichifungidzira kuti panokwanisa kuzoita mafunctions like maweddings nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana. Saka partnership yedu iyi yatakaita it is so interlinked zvekuti paisada any one of us kuti ange achiita hunhu hunozoparadzanisa wakadai. Kana kuri sekuno kuSouth Africa our primary business nderekuti tine motikari dzatakakwanisa kuburitsawo via the bank, tikabva taisa motikari idzodzo pamauber. Motikari dzacho hadzisati dzapedza kubhadharwa, saka uyu shamwari yangu ndiye anomanager nekutarisa motikari idzodzo dzeuber, iyewo andodriver one of our uber cars. Ipapo ndipo painge paine imwe sign hombe yataka-ignore both me and my wife, because amai vaiti kana vava kudzokera kuZimbabwe kuti tivaperekedze tichinovasiya kumabhazi, vaisarudza kuti ivo vange vachizoenda vega mostly kana tazobuda tikaenda kubasa. Saka we'll just let our friend to come and fetch mama oenda navo kumabhazi, because we'll just say kuti sezvo iye munhu wekuti anenge ari free aingouya obva acollecta mama nemagroceries atinenge tavatengera nehembe dzevana. But there was this other time yekuti mama vakaenda kumusha ndokubva vazodzoka. She just came then she had to rush back because pane zvimwe zvinhu zvatainge tatenga nedzimwe mari dzatainge takwanisa kungounganidza dzakataida kuti mama vazodzokera nemari idzodzo kumusha. Saka pavakauya I think she forgot her ticket in the handbag. Matickets awa ainge ari 2. The first one rairakidza kuti vainge vakarishandisa vachienda kuZimbabwe, then the second ticket ndora vakazoshandisa vachidzoka kuno kuSouth Africa. Saka mudzimai wangu munhu wekuti mumba hapana pasingasviki ruoko rwake. So I remember that day ndainge ndakatongogara zvangu mubedroom, iye akabva auya akabata matickets akati can you please help me to understand matickets awa, because madates ari pamatickets awa akatosiyana nemafambiro akaita mama both pavakaenda kumusha nekuzodzoka kwavakaita vachiuya kwatinogara, because there was a space of 2 weeks dzekuti hatina kukwanisa kudziexplaina. Pavakaenda kumusha on the day rataifungidzira kuti amai vaenda kumusha, takazoona kuti she boarded on that bus a week later, zvichirakidza kuti pese apa vainge vari muSouth Africa. Then when she came back to South Africa it shows kuti amai vainge vauya kuno kuSouth Africa a week before the date ratakafungidzira kuti amai vakazo
vakazokwira vachibva kuZimbabwe. And the time yavakaenda kuZimbabwe ivo vakabva vatipa an excuse yekuti handisi kuenda kumba straight, ndokuda kuzomboenda ndonoona muzukuru wangu ndozodai. So we thought kuti it was a way yekuti Amai vange vachikava gap rekuti she was still in South Africa ndokubva vazoenda zvavo kuZimbabwe a week later. Pese apa hatizive kuti vainge vagere kupi, kuti maybe vatori nechiroom chavo chavanorenterana neshamwari yangu uyu, kana kuti vanhu vekuti vanoenda vonobhuka marooms aya ekuma guest houses. Mudzimai wangu akazobvunza amai vake kuti ko mama, why madates amakaenda kuZimbabwe nemadates amakazodzoka kuno kuSouth Africa akasiyana nemadates akanyorwa pamatickets awa? Ivo amai vakabva vangoti endai munobvunza kuvanhu vekumabhazi, nekuti inini munongozviona kuti ndava munhu mukuru. Pane pandingaswera ndichitarisa kuti madates akanyorwa kunzi kudini here. Ini changu chete ndichekuda kungoziva kuti ndakwanisa kusvika kuZimbabwe ndiri safe nekudzoka kuno kuvana vangu ndiri safe. Isuwo takabva taona kuti kuramba ongokweshana munhu mukuru zvinenge zvisina kunaka. Nyaya iyoyo takabva tangosiyana nayo. The worst part about it, mukomanashi, ndezvekuti inini neshamwari yangu nemudzimai wake tiri vanhu vekuti tose tinopinda the same church, ende kana amai vari kuno dzimwe nguva tinokwanisa kutoti paya tabuda church tobva tatoona amai kuti vanoenda vobva vanopinda mumotikari iya yeshamwari yangu votomboenda vonogara kumba kwake nemhuri yake, yet mudzimai wacho hapana kana chaanombosuspecta. Iyewo ainge atongoriwo murima just like me and my wife were. Saka inini neshamwari yangu tiri vanhu vekuti tinofarira bhora zvisingaiti, tinotambirawo mamwe matimu. So recently kwakabva kwaitwa tournament, so we had to travel tichienda kuJohannesburg. Takati tasvika ikoko, me and my friend and our teammates, it was just a one day tournament. Takangotamba ndokubva tatodzoka, but chakaitika ndechekuti shamwari yangu uyu akabva akanganwa cable yechaja yake, saka inini naye we were just sharing the one cable. Unfortunately tichitanga kutamba that tournament ini ndakabva ndakasika kukuvara. So zvatinoita ndezvekuti kana iwewe uri panze usiri kutamba, or maybe if you are a substitute, ndiwe unenge uri responsible uchiona kuti makeys emotikari and also mafoni ese evanhu vanenge vachitamba bhora ndiwe unenge wakamachengetedza. So I just sat at the back of the car ndichitoridza zvangu music ndichiona bhora. I was using my phone kuti ndinge ndichiridzisa nayo music. Iye ndakabva ndamukumbira kuti andirakidze pattern yefoni yake kuitira kuti ndikwanise kutora mavideos nemapictures, because iye he uses an iPhone, so we needed those videos kuti tinge tichizoshare mumagroup ekuchurch and also nemamwe mateam members anga asina kukwanisa kuenda nesu kutournament ikoko. So whilst I was busy taking my pictures nemavideos, ndakangokaruka ndaenda kugallery because I wanted to see some of the videos andainge ndatora. Whilst I was busy operating his phone, ndakabva ndasangana nechimwe application, and that is the same application chandinoshandisawo, chakangoita kunge chicalculator, but ukaenter a certain set of numbers chinobva chatovhura chobva chakurakidza zvese zvachinenge chakawandisa zvinenge zviri mufoni imomo. Ininiwo I have that app. Chiapp ichi ndinongochishandisawo kuti kana ndikangonzwawo semunhurume kuti ndikuda kumbopota ndichimboonawo mamwe mavideos aya echikuru, ndinongomawandisa muchiapp imomo ndichitira kutiwo madhamu pavanozoita go over my phone havazosangane nemavideos iwawo asina kunaka. So I just said kuti let me try ndimboona kuti muchinda wangu uyu anoviga zvinhu zvakaita sei. Ndichingoti these days you cannot even trust your friend, pamwe anokwanisa achitodanana nemudzimai wako. So I entered a couple of set of numbers, manumbers ose achiramba until ndazongoenter his birthday. But birthday rake after so many times trying application chaicho chakazobvuma kuvhura, ndokubva ndaona kuti ainge akatowandisa another WhatsApp muchicalculator ichocho nemamwe mapictures, and mapictures awa mapictures ekuti vainge vachitorana iye naambuya vangu ava vaitorana mapictures iwawo, dzimwe nguva vachigeza. Mamwe emapictures acho aitorakidza kuti vanhu ava vakatorana mapictures iwawo vatori pakati pekusika bonde. Pandakazovhura WhatsApp ndakabva ndaona zvinhu zvakandityisa, because mumamessages umu maitorakidza kuti vanhu ava vari kutoronga zvekuti vange vachizogara vose in the future, vanhu vanotorakidza kuti vanotodanana zvekudaro and nothing can ever separate them. Ivo ambuya vangu mukutaura kwavo machats andakaverenga avo zvairakidza kuti ivo neshamwari yangu uyu vakatotanga kudanana even before shamwari yangu asati atombowana, because pane imwe audio yandakanzwa vachiti ko iwewe nawo wava kudhimanda kuti ndikuitire mwana,
pose apa patainge tichingodanana pasina umwe mukadzi wakadii kundidhimanda kuti unoda mwana, handiti ndikadai ndakatokuitira mwana, izvezvizvi chana chacho handiti chingadai chava kutomhanya. But tarisaone kuti iwe wakazondirasisa ukabva watora umwe mukadzi ukandiudza kuti mukadzi uyu haumudi but ingori fallacy. Nawo nyadzi dzako dzazobviswa nei? Nekuti pose apa pandainge ndichiti kana ndikakuudza kuti ndabatira pamuviri wobva wanditi you are not ready to be a father of my children, imimba dzako ngani dzandakabvisa? Mukomanashi, I was so shocked kuti ambuya vangu ava neshamwari yangu vakatomitisana 2 times mimba idzodzo dzichingobviswa. Ambuya vangu vaitotumira mavoice note vachitaura kuti handiti pose apa pawaindipusisa uchinditi kana ndikabatira pamuviri obva wandiudza kuti bvisa, dai ndakangoita zvivindi zvekuti mimba iyoyo ndichaichengeta handisi kuibvisa. Izvezvizvi dai mwana wedu tava kutomutumawo achienda kumombe nevamwe. I was so shocked kuti iye shamwari yangu aitoresponda achitoisawo mavoice note achitochema, ende kwete kuchema kwekwe kungopretenda but aitochema zvekutozvitora tumashort video clips achitorakidza kuti ari kutochema. Ukuwo on the side rambuya vachitoti hausati watanga paya ndakakuudza kuti let me keep this pregnancy, wakaramba. Tanga waenda obva wanozivisa hama dzangu kuti uri kuda kundiita mudzimai wako, mwana haisimbori problem sha, ndinokwanisa kungokuitira mwana. I was so shocked nebehavior yevanhu ava, ende vanodanana zvekuti vanokwanisa kutopfuurirana kuuraya munhu because shanje dzavanoitirana so vanomeka sure kuti they communicate with each other 24/7 no matter what. Kunyangwe uyu atori mumachira nemudzimai wake, he just finds a way yekuti ange achingotumira mashoko erudo. The message that they send each other mukomanashi, they are just too graphic, zvekuti mamwe mamessages waitoona kuti message iyi yatotumirwa soon after friend yangu abva mukuita bonde nemudzimai wake, because anenge achitotumira mamessages anenge akanyorwa kunzi shamwari kuno kundapedza but kana chandambonzwa at all. Dai wanga uri iwewe izvezvizvi ndanga ndichitoziva kuti ndaizotoproducer godzi rakaita kuoma kuti papata. Ivo amai vemudzimai wangu vanotoresponda vachitoti handiti iwewe unonyara kugara nezvinhu zvako zvinokunakidza, ko chaunombonyatsokunyara chii kana zvinhu zvacho zvichikunakidza? Manje pandiri kuuya ikoko ndinoda kunyatsokupepeta zviya zvekukubhoa zvekuti by the time yanditozodzokera kuZimbabwe unosara uchiita kunge munhu ava kupenga nekundisuwa. Mamwe mamessages anotobva kuna ambuya vangu achienda kuna best friend yangu uyo anenge akatonyorwa kunzi ko mukwasha wababa vangu aswera sei kunhasi, ko dhedhi muri sei? Zviya zvinotorakidza kuti mukadzi anenge achitoyemera munhu wake waanoda, and the response is the same inotobvawo kuna shamwari yangu, vanhu vanotoyemerana zvekudaro. My question kwamuri mukomanashi ndiye kuti what should I do about this? Because ininiwo ndakangotorawo mascreenshots ndikabva ndangozvitumirawo mamwe mavideos nemapictures as a way yekuti kana zvinhu izvi zvikazobatwa I can prove to my wife kuti inini I didn't have anything to do about this relationship. Also ndiri kukumbirawo kubvunza kuti ndoita sei, ndoudza here mudzimai wangu tigare takaziva kuti ndo zviri kuitwa namama nebest friend yedu iyi. And I think that I made a blunder kuzvitumira mavideos avaitorana and also mapictures avaitorana panguva yekuti vainge vachisika bonde, because ndakutya kuti kana mudzimai wangu akazongokarukawo atamba nefoni yangu zvisina kunaka, then akabva angovhura chiapplication ichocho chandakachengeta mapictures nemavideo iwawo nemascreenshots emachats andakaona mufoni yeshamwari yangu, iye achazotanga kundibvunza kuti ko kana wakafind out kuti ndo zviri kuita amai vangu, then why wakabva watora mapictures amai vangu vakashama and also mavideos avaitorana neshamwari yako vachiita bonde? Ko zvinhu izvozvozvo unozvidii kuonerera amai vangu vakashama? I have thought about deleting those pictures and the videos, but now ndiri kufungidzira kuti kana ndikazvidelita panozobuda nyaya idzi ndinenge ndisisina proof, because maaudios ndakaona kuti ndikamatora there is no way yekuti ndinge ndichizomahaida mufoni mangu, because maaudio kunyange ukamahaida anozongobudikira ariko kuplaylist yemufoni, and also zvainge zvichitaurwa pamaaudios ipapo painge pakazara zvinyadzi zvekuti ndakanyara kuti kana mukadzi wangu akazofind out inini ndisati ndamuudza about this issue inokwanisa kuzotoita nyaya hombe. Please
Vedare ndokumbirawo kuti mundibatsirewo ndopafambisa sei apa. Should I just come out into the open ndobva ndangorakidza mudzimai wangu zvose zvandakasangana nazvo mufoni yeshamwari yangu, zvekare zvekuti amai vachazouya kuno kuSouth Africa inini ndanga ndambofunga kuti timbozvimisa because ndichatarisana navo sei amai. Inini ndava kutoziva zvavari pamuviri wavo, even though mudzimai wangu akasazviziva kuti I know kuti there is a relationship that is going on between my best friend naamai vake. Ko ivo amai vake pavachazova vakagara mumba mangu, what will I think about her? Because inini ndiri munhurume ende mashoko ose avakataura, some of those words avaitaura kuti vanogona kana vari panguva yebonde, some of those words then stuck on my mind because ndiri munhurume. Zvinhu zvacho zvavakataura zvimwe zvacho ndakatoona kuti wavo mwana haatombozvigone zvachose. Mashoko mamwe avaitaura then akabva akonzeresa kuti araise a sense of curiosity mandiri. Vanhurume vanonzwisisa because kana ukanzwa umwe mukadzi achinyora mashoko ekuti kana ukangoona ndatsika madziro nerimwe gumbo ndakarishadabura rakaenda uko, ubva watoziva kuti unofira chete pamusoro pangu. Saka zvinhu izvozvo dzimwe nguva ndinombozvifunga and I don't think kuti it is a nice thing yekuti ndinge ndichifunga pamusoro paamai vakandiberekera mudzimai wandigere naye, but mashoko andakasangana nawo pamachats makukutu mukomanashi. I regret ever reading those messages because there is an audio yandakateerera yainge yakatotaurwa mashoko ekuti but mwana iwewe ameno kuti brain dzako dzinombonyatsokugaya chii, ko ipo paya dai ndakafa waiti kudii? Shuwa munhu ungaita zvekundifoseredza bhanana rako kusvika raperera mumuromo mangu, ko dai ndakafa vanhu waizovaudza kuti kudii? Apa mukomanashi ndatoita zvekutorerutsa because mashoko aitaurwa ipapo mashoko asingatombotauriki pamhepo zvachose, ndokubva vatanga kutoseka. Saka semunhurume mukoma I don't think kuti I was supposed to come across zvinhu zvakadaro zvichitaurwa naambuya vangu. Please ndibatsirewo kuti ndopafambisa sei. Should I just ban her from ever coming and staying with us kuti ndizoavoida kufunga zvinhu zvisina kunaka, kana kuti ndongobuda pachena ndobva ndangoudza mudzimai wangu zvose zvandakasangana nazvo about my best friend and also amai vake. Vedare, that is a voice note randakatumirwa namukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, awa ndo anonzi makuna. Andizivi kuti tingamati makuna here nekuti iye ari kuti hanzi mumachats zvinorakidza kuti vanhu ava vakatotanga kudanana before munhu uyu azoroora. So amai vari kuti inini I am the first, ndini ndinofanira kuva mudzimai wako, but hey, zvakaoma. The relationship is so complicated. Please let us try to assist him in the comment section. I'll be back with another episode.